Maswera sei muri yeZimbabwe, kusangana kwatukuita zvakare muchirongwa pakutapa media inc. Toti kana usati wabaya subscription button, manya unosubscribe izvezvi. Tinotenda vagara vakasubscribe kare, but don't forget to turn on your notification bell. Nhasi ndauya ndine kanyaya yakadikidika ndinako. Tinoona kuti iko zvinozvi vaMnangagwa vanonzi ivo havasi kukwanisa kuatenda United General Assembly iri kuitwa iyo kuNew York in the United States of America. So we are seeing that President Emmerson Mnangagwa yesterday cancelled his trip to the United Nations General Assembly. So this was said in a press statement by the presidential spokesperson George Charamba, who mentioned that in light of a dense program in the last quarter of 2024, His Excellency the President Dr. Emmerson Dambudzo Mnangagwa will not attend this year United Nations General Assembly in New York, United States of America. So he further said that Mnangagwa's statement is going to be delivered by the Foreign Affairs and International Trade Minister Felix Shava, who is already in New York for the General Assembly. And we can see that this is the first time Comrade Emmerson Dambudzo Mnangagwa have missed or skipped the United General Assembly, save for what he did during the COVID-19 induced national lockdowns around the world. So tukuona isu kuti vaMnangagwa havana kuenda kuGeneral Assembly. Pangave pane zvikonzero zvimwe zviri hidden zvaita kuti vasaenda, asi sekuona kwedu nekuita tsvakurudzo tinoona kuti nguva ino pane graduation ceremonies which are bound to happen in the country. So universities akawanda, like for example the Great Zimbabwe University in a graduation next week. Then also kune graduations mamwe are lined up for His Excellency, and there are a lot of programs. So in light of this, tinoona isu kuti vaMnangagwa vakoshesa zvinhu zvemunyika mavo. Yes, tinoziva kuti United General Assembly it's an event yakanakira zvakare nyika dzepasi rese, asi izvi zvinobatsirawo zvakare kuti mutungamiriri wenyika kana asina kutravela kana zvinoseva mari yema-taxpayers, inova iyo mari inofanda matraveling iwaya. Saka isusu tiri kuti kana pane zvimwewo zvikonzero zvamunofungirawo, you are free to put them in the comment section, but isusu taona chikonzero chanyanyoita kuti vasatravele inyaya ye-cost saving. Number 2, inyaya yema-events as it was mentioned. And we give a round of applause to Comrade Emmerson Dambudzo Mnangagwa. Until next time, my name is Paulus Gerald News Venzai. I am now signing out.